manje. Pepa unachonokubatsira nacho iwewe. Uyu ndimamusha akutonwa gokwe. Kukumbira Ruregerero kumunhu andirova. Uratoite sei? Apana zvaunokwa. Pepa unotraina iwewe. Bebera kurakangwara ishamwa. Ona kapepe. Shekenzi pano. Shekenzi. Bebera kurakangwara iri ndakutora. Bless man. Ndakutora futi chimoko futi. Bless man. Aiwa tasakia. Aiwa arindira. Unazonodzo iwewe. Kwachere kutana dzondosvikira ukwazoitika. Atoenda. Hazvikudai nevanhu velevheri risiri rako mana. But kumaraini chanoti chima chibhuzaro zvandini anani. Life is so. This life mama. Angofamba ndega kuvanhu vanondiona vanoti chii.